Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma Nashe ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Ininiwo ndinoitawo zveBolt muno muSouth Africa. So ndine imwe friend yangu uyo akaurawa akapfurwa nemataxi driver, but ndakatadza kuseiva upenyu hwake, even though ipapo pacho patakapesana pane rimwe robot, instead yekuti ndige ndichimuudza kuti kwaainge achienda kwainge kuine strike yemataxi driver, ndakabva ndangonyarara. Why? Because tainge tabva mukunetsana, because ndaiva nomumwe musikana wangu wandainge ndichidanana naye, even though I am a married man, ainge achidzidza pane imwe university. So I did not know kuti musikana uyu she was double crossing me, uye zvekare nemuface uyu aitawo futi zvekudriver maBolt. The day that I found out, then she blamed the guy, saying kuti akamushandisira mari. Munongovaziva vasikana vemuno muSouth Africa kuti vanokoshesa mari. Akabva ati I'm sorry, I will never do that again, but utaure nemurume iyeye because anogara achindinetsa. So takatonetsana kutoita sekunge ticharovana. So ipapo pandakapesana naye ndakangomubvunza kuti ko uri kuenda kupi homi, ndokubva azondiudza kuti ainge aine munhu waainge achida kupika up padhuze nepataxi rank. Izvo ainge atori mataxi driver vainge vatoita that fake request. Akaenda kuya mukoma and he was found only after about a week, but motikari yake ndiyo yakazoonekwa the following day yakapiswa, but the body was found after a couple of days. Ainge akapfurwa nepfuti. One of the taxi driver akazosungwa zvake, but still I blame myself mukoma kuti I knew kuti kunzvimbo kwaainge achienda kwainge kuri dangerous, because neniwo ndainge ndatoreceive that request. ndava kuda kunosvika mudhuze ndakangosensa kuti there is something that is about to happen, it is dangerous. Pavakazondiona ndava kuita U10 vakabva vatotanga kutoburitsa pfuti, vainge vachida kutondipfura, but vakazongotya because muroad mainge makazara vanhu. Mukoma, I blame myself each and every day. Nai ndoita seine information yandiinayo, ndongoramba ndakanyarara here, because kana mukadzi wangu handina kana kumbogara ndakamuudza. ndimi wekutotanga kutoudza nyaya iyi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvamuri mhondi nai mukoma, nekuda kwegirlfriend mukasarudza kuti munhu anga achienda kunopinda mumuromo meshumba. Zvakaoma hazvo vedu we. Maybe his blood is on your hands. Ameno vedare munozvionawo sei. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava. Hanzi ndikuda kutsvaka munhu wekuudza, wekuziva, but ndikushaya kuti ndoudza aniko. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma Nashe ndinoda kureurura kuti iniwo ndakasiyirwa shavi reuroi naamai vangu. So amai vangu vakazoshayika zvavo. It is a long story. Amai vangu vaiva munhu ainge achinamata. Muone zvenyu, vainge vakatoudzwa nagogo kuti mufundisi wako dai wasiyana naye, because ivo vaingoti ndine grudge naye. Saka gogo vaiva munhu wekutoti vaitoziva if something bad is about to happen. Saka vakatoudza mama kuti uyu munhu dai wasiyana naye. Since tose tainge tiri varoi, taitotaura nyaya idzi kunyange masikati paya patinenge tiri tega tichitodiscussa nezveuroi hwedu. Saka mama vaiti ivo vamufundisi vainge vakavavenga, vachingoti ndoda kuvaendera one day, ndoda kunovadyisa mushonga, zvekuti mushonga uyu unoenda wobva wanogara mudumbu, wobva wachizotanga kukonzeresa zvirwere zvakasiyana siyana. Then amai vakati vachida kuenda ikoko, vanoti vakasangana neumwe murume uyu anzi ainge akapfeka zvichena, ndokubva achizotanga kubvira moto. Amai
vakangoramba vachingofamba. Pavakazopinda mumba mavamufundisi, hanzi vakaona muine moto wainge uchibvira, ndokubva vachizoshaya apo pavainge vapinda napo. Usiku hwose ivo vanoti vainge vachingotsva chete. Saka amai vangu vakazofa vachirwara neBP, high blood pressure chaiyo. So mushure mekunge amai vashayika, takambosara tichishanda nagogo, but gogo vangu vainge vachembera zvavo, vakazotofa vatova kuma100 and something. Saka simba chairo kana uri usiku vaitoita simba sekasikana, asi zvaizova affecta manje kana kunze kukoidza zvekuti vaitanga kurwara, vakazofa vatambura because vainge vaine chimwe chinhu chidhoma chavo, chinhu icho chavainge vakatora kuMozambique. Saka chinhu ichi chaivati ndidzosere kwawakanditora, haungambofi uchindisiya ndichitatarika nemasango apa iwewe pawakanditora. Ndozvatakavimbisana kuti usati wafa uchazondidzosera kumuridzi. Apa zvinhu izvi mukoma pazvakaitika kuma1980s, panguva iya yehondo, ivo gogo ndo pavanoti vakaenda kuMozambique vakabva vazonotora chidhoma chavo ichocho, nekuda kwekuti papurazi pavainge vachishanda painge paine vamwe varoyi vavainge vakavengana navo. Saka vakabva vaona kuti vaizokwanisa kudyirwa vana, vakaenda kuMozambique kunosimbisirwa uroyi hwavo, vachizotora chidhoma chacho ichocho vakawirirana nen'anga yacho kuti handisati ndafa chinhu ichi ndichazodzoka nacho. Asi ivo vainge vava kuti ndakanganwa zvino kuti pandakaenda kuMozambique ndakafamba sei, since zvakaitika a very long time ago. Saka ndo chakaita kuti vange vachizonopinda kuma100 and something years, chichivaudza kuti iwe haungambofi usati wandidzosera kuMozambique. Saka chidhoma ichi nazvino iniwo ndinacho, so ndinowirirana hangu nacho. Pose pandinenge ndichida kuchipa zvokudya ndinotoridza muridzo chobva chauya. Asi dambudziko ndiroro zvekare chinogara chichindiudza kuti uchiri kuzvinzwa kudai usazoita sezvakaitwa nagogo vako. Wadii watsvaka kwandakatorwa nagogo vako waenda kanondidzosera, because makore awandisa ndava kudawo kuzorora, ndava kuda kudzokerawo ndike ndichinochengetawo vana vangu, because uyu utori mweya wemufi. But chinoti icho handingakwanisi kukuudza, because ipapo pacho pamakanditora kumakuva mainge makandidzimaidza. Saka handicharangariri neniwo kuti ndinobva kupi. Ndiyowo problem yandiri kusangana nayo. Zvimwe zvese abho chaizvo, zvose zvandinoda kuita aiwa ndinokwanisa kuzviita pandinenge ndichinzwa kudira ini. Asi nyaya iripo ndiyoyo yekuti chinhu ichi chiri kunditambudza, chiri kuti ndidzosere kwandakatorwa nagogo vako, in which icho hachitombozivi kuti chakatorwa kupi chaiko, because chinoti mainge makandidzimaidza. Mukoma, kana muchizivawo vanhu vanokwanisa kundibatsira, kana kuti mhuri yeZimbabwe kana kuine vanozivawo kudzosera kana kuparadza zvikwambo, zvimwe hangu ndinozvida, because zvikwambo zvakazotoita zvekutogadzirwa muZimbabwe, ende gogo vakatondiudza kuti chakati ndakaenda kwakati ndikanobetserwa ikoko. So nyaya iripo ndeyekuti ndava kuda kungobetserwa pane ichichi ndikwanise kuchidzosera, ndikwanise kuita mabasa angu murunyararo mune zvakanaka pasina kana disturbance. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vanzvadzi, munoda kuti saka munoda kuti tikubatsirei. Kana takubatsirai mukawana peace of mind, monyatsokuti zvakanaka nepeace of mind. Nyaya idzi dzekupindurana nevanhu vanenge vachiti vanoroya vakaromba ovaita rafuka, mamwe mabad luck mamwe andozosangana nawo ka mahwani. Asi ngati vabatsirei mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ino ndiri mukadzi, ndinogarawo munomu munyika yedu yeZimbabwe. Saka kuchurch I am a hair stylist and a fashion designer as well. Saka kana kuri kunzi kunenge kuine mafunction, usually vanhukadzi vanouya kwandiri kuzoisa manails nei. So pane zvandakazoitawo mukoma makore adarika awo. Paiva nomwe musikana uyo ainge achifanira kuti ange achizochata.
tsvina yembwa ine simba, ukangoishandisa kunyange usina kuizanganisa nemimwe mishonga itori nesimba. Musikana uyu akazongogara mumarriage for a couple of months ndokubva atorambwa nemurume, ende nyaya yacho yakanetsa because vose vari vaviri vainge vari vana vemaelders. Saka kugadzirisika kwayo nyaya iyi yakanetsa. Iye aingoti murume ainge asisina kana shungu naye, ndokusaka ainge ava kuda kuramba murume, ukuwo murume achiti uyo haana kana shungu neni, ndokusaka ndiri kuda kumuramba. Saka vari vaviri paishayikwa uyo aikwanisa kuenda pasi petsoka dzeumwe, vose vachingozviti ndini ndiri kutadzirwa. Ukuwo ndokugadzira kwandakamuita musikana uyu. Mukomana Ashe, ndakangotora tsvina yembwa ndikabva ndaikanyanisa nemvura. Since ainge akasiya wigi yake, the one that I was supposed to install here the following day, ndokubva ndachizomwaya ndichitaura zvandainge ndichinzwa kuda. It was just an experiment because ndainge ndakamuvenga. Musikana uyu aizviidza sekunge vabereki vake vane mari too much. Ndakaita saizvozvo mukomana Ashe. After that ndipo apo paakabva achizorambwa nemurume. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Mune hutsinye vanzvadzi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakachekeresawo mwana wangu mukoma mushure mekunge ndamboedza kuchekeresa mwana waamai guru. Vanhu vanonamata, be afraid of them. Kana Mwari wevanhu vanonamata ndava kuvatya. So ininiwo ndakaromba mushure mekunge ndapedza kunyora form 4 yangu. Vanhu vaitozviziva kuti ndiri munhu anokara mari, especially my dad when he was still alive. Vaigara vachiti iwewe uchatipedza, madiro ako awa aunoita mari, kunyange dai wakazvarwa uri munhukadzi, ungadai uri pfambi. Mukomana Ashe, ndiri munhu wekuti ndinokoshesa mari above family, above my wife, above anything. Chinotanga kwandiri imari chete. Saka ndakati ndapedza kunyora O level yangu, obvious I knew kuti I was going to fail. So ndaiva nomwe mundara wandaiwirirana naye. Mundara uyu aiita zvekugadzira matai. Dzimwe nguva aiti kana business riri low aibva achizotanga kufamba achitsvaka scrap metal. Taizoenda tobva tazonotengesa scrap iyi kwaGaza. Saka mukuzonofamba naye mundara uyu aiva munhu wekuti anenge achingokomplaina nekuda kwenhamo yake. Nerimwe zuva mukoma taiva neumwewo murume uyo wataipota tichienda tichinogadzirira marori ake aitakura jecha. So takaenda tichida kunogadzira matai emarori ake. Saka akabva atanga kukomplaina akati mana upenyu hwacho huri kurwadza uhu. Saka akabva achizonzi nemundara uya undione kana wapedza kugadzira matai, wazvinzwa here. So vakabva vazopinda mumba vakaita nguva refu vachingotaura chete. Then paakabuda akabva anditi mfana, nyaya dzandaudzwa ka, because aiva munhu wewe kuti ainge asina secret. Ndokubva atondiudza kutoti mundara uyu ainge amuudza kuti aikwanisa kumubatsira ende ainge akaromba. Akabva ati manje ndiri kutya mupfanhami. Ndikati mundara ndinokwanisa kuenda nemi because taifanira kuti tige tichienda kuZaka kwaainge achibva mundara uyu. Ndo kwaainge akamuti kune n'anga yacho inopota ichimubatsira. So takabva tazoenda tose mukoma. It was my first time to drive out of Harare. Tasvika kuya vakabatsirwa. Iniwo ndikabva ndati pano handisari. Zvikanzi iwe hauna kana mari plus uchiri mwana mudiki plus mari yacho unoidii. Ndikati the same reason as to why muri kudawo mari, neniwo ndiri kuida mari iyoyo. Ndakabva ndapiwa hari. Mukati mehari iyi mainge muine chimwe chinhu chainge chakaita kunge chionyeni chemusango but chaiva nemazimveri. Ndakabva ndanzi ndaifanira kuzoti after each and every 5 days ndinotenga huku, ndobva ndauraya huku iyoyo, ndobva ndamwaya ropa pachionyeni chiya. Takati tasvika kuHarare aitopota achitondirangaridza achiti mfanhami waita here zviya zvatakanzi tinge tichiita. Dzimwe nguva kana ndisina mari taitobatanidza mari tobva tatenga huku 1 because zvinhu zvainge zvakaoma.
tobva tabatsirana kuzadzikisa mhiko. Mukoma nashi takabva tatanga kuita mari ndikatofura chiotoshopu changu uye zvekare ndikatotanga kutotenga motikari ndichitengesa. Ndakaita mari mukoma ndichiri mupfanha wechidiki, ndikatanga kutengesa magasi nei kudzamara ndava kutoitawo zvematraki. By the time yandakazoti ndava kuma 20 something ndainge ndatova nemhuri yangu, ndatova nemari. But mukoma chinhu ichi chakaramba chichingoda ropa. Ndainge ndava kuti kana ndikatenga mbudzi paya, ndikavhiya mbudzi, ndikamwaya ropa rembudzi pachiri chionyeni chiya, chairutsa ropa racho iroro. So I ignored this for a very long time until patakazoudzwa kuti mudhara uya wekuti Rombesa, his health was no longer okay. Saka ainge akaudza vana vake kuti vange vachifonera vose avo vainge vakambouya mudare make kuzoromba. So ndipo apo mudhara uya wandainge ndichimboshandira akabva azofonerwa achinzi ange achidzosa chakewo chidende, ndokubva azonditi mfana ngatiendei. Takaenda kuya mukoma tiine convoy yedu tichinosvika paya zveshuwa mudhara uya akabva ati varume, inini nguva yangu pano pasi pezuva I think yasvikawo pakupera, ndava kuda kuenda kuti ndinge ndichinotongwa naMwari. Saka ndikuda zvinhu zvangu. Vakomana, zvinhu zvangu mauya nazvo here? Saka ndainge ndichida kudzosera hari iya yandainge ndinayo, because yangu ndaitova ndinayo mumotikari. But mudhara uya akabva ati manje takanganwa zvinhu zvacho kuHarare. Apa ndainge ndisati ndawanawo mukana wekutaura. Ndakabva ndatoridha kuti mudhara ainge asingade kuti tinge tichidzosera zvinhu izvi kumuridzi wazvo. Saka mudhara uyu akabva ati vakomana, kana muchikwanisa dai matoita zvekutotumidzira zvinhu izvi zvauya pano. Ndakwanisa kutaura nazvo nekuzonozvizorodza ndichiri kurarama kudai, nekuti kana ndikafa vana vangu vanokwanisa kuzotadza kuzozvizorodza, nekuti ini ndini ndinoziva covenant yandakaita nazvo zvinhu izvi. Saka ndinofanira kuzvizorodza ndichiri kurarama kudai. Mudhara uyu akabva ati no, kuti tinge tichituma kana vakadzi vedu hazviiti, because hatina kana kumbogara takavaudza. Chitipai mukana, mudhara hamungambofi mhani, tava kudhiraivha tichidzokera kuHarare. Ino ndakafungidzira kuti maybe iye ndo zvaainge achida kuti tinge tichiita. Takazoti tasvika muHarare, mudhara uyu ndokubva atanga kuita madelay tactics. And kana ukaenda kunoromba kun'anga uri kumashure kweumwe munhu, iwewe dare rako rinenge richitungamirirwa nemunhu iyeye uyo anenge akaenda newe. Saka hapana n'anga painokubatsira munhu iyeye asipo. Ndaida kudzokera ndiri ndega, but akabva anditi kunyange ukadzokera uri wega ini ndisipo, n'anga iyi haikwanisi kuzokubatsira. Mukoma takagara kwemazuva, ndokubva azondifonera akati mudhara uya afa, hana yangu yakarova mukoma nashi. Ichiwo chinhu ndokubva chazopanduka chakangoti ko iwewe umbori aniko? Ndikabva ndachizochiudza kuti ndainge ndakaendawo ndikanochitora kuna sekuru Nhingi. Chikabva chati ko zvavafa zvino uchaita sei neni? Chikwambo ichi ndakazotaura nacho, ndikabva ndati ndainge ndichida kuti tinge tichizoita a new covenant. Ndisingatozivi kuti kana uchidhila naSatani zvinotoda kana n'anga inenge yakangwara inokwanisa kunegotiata naSatani, kwete isusu vanhu tinenge tisina ma-spiritual powers. Chakabva chazondipa ma-terms and conditions, mamwe acho ainge ari very easy. Handina kuda kuzonyatsokubvunzisisa pane zvimwewo zvekuti ye usazogeza nemvura inopisa, usazodya hove, usazodai. Zvimwe zvacho ndakangofungidzira kuti zvinhu zviri easy. Mukoma chikabva chazoti chinoda ropa. Saka chikabva chazonditumidzira chikanditi ndoda kuti unge uchizonobaya mwana waamai guru. Saka ndaingoona waamai guru vachienda kuchechi ndisingatozivi kutoti she is a bedroom prayer warrior. Havana nguva yekuzorora, vanenge vachingonamata chete. So mukoma nashi ndakazochitumidzira kuti enda unobaya nyama unge uchidya nekunwa ropa. Chakaenda kuya chikanobondera, ndisingatozivi kutoti ukatumidzirawo chikwambo chikanobondera chinouya chiine hasha chichida kutorova iwewe. Saka chikangoya chikabva chatondibayira mwana wangu, in which it is very painful mukoma. Asi ndakadzidzawo chidzidzo chekuti vanhu vanonamata nevana vevanhu vanonamata siyanai navo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Anza komana vanhu vanonamata siyanai navo. Nekuti chikwambo chikaenda chikanobondera ikoko chinouya chichikudyira mwana kana kutokuuraya iwewe.
zvakangoma hazvo vedu we.